Mhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Tarisai Masundire, ndiri mudzimai waVaAleck Banda. VaAleck Banda akaita brain tumor yakabatwa muna June wegore rino. Saka tumor yacho iri kunzi yakagara pakati pebrain chaipo. Saka iri kuvhara nzira dzinofamba nemvura inogadzirwa mumusoro imomo. Saka mvura iyo iri kungoungana mumusoro imomo. Zviri kuikonzeresa kuti atemwe nemusoro nekusanyatsoona zvakanaka nekuita confusion. Saka vakaitwa operation muna July kuparira nyatwa yekuti vaiswe matube ekuti abvise mvura iri kuungana mumusoro imomo kuitira kuti pressure yacho iite shoma mumusoro. Saka haina kuzoita zvakanaka operation nenyaya yekuti BP yavo yakaramba ichikwira vari mutheatre imomo. Saka vakazosiya kuzoisa imwe tube yavaida kuisa yechi3 kuti zviite nani. Saka takazoti tabva kuoperation zvakabva zvachitoita wese. Havachagoni kunyatsoenda vega kutoilet. Kudya nguva yacho vainyanya kudya stereki. Ezvinezvi kudya kwacho ukasatongovapawo chekudya havadyi. Confusion iya yatoo wese. Tikazodzokera nawo kureview kwachiremba akati mukaona vakudaro tumor yekuramba ichiwedzera kukura. Saka muno muZimbabwe munomu vakati havagoni kuibvisa tumor iyai. Saka kwakaitwa quotation kuIndia kukanzi kuri kuda kuti vaitwe operation yacho kuti ibviswe tumor iyai nokuti vanogona. Mishini yacho vanayo, muno muZimbabwe hamuna. Saka kuri kudiwa 23,000 US yekuti vaitwe operation yacho iyoyo. Saka tachifanira kuti kadai tanga tawana mari taigona kuenda kupera kwaOctober kuno. Vanoda kutibatsira vanogona kutibata panhamba dzinoti 0773 147 992. Rinobudisa zera dani. Rinobudisa kuti Geoffrey Magani. Nemwe yacho 0783 268 101. Ndiyangu ini ndonzi Tarisai Masundire. Unodzokorora zvekare namba dzacho. Okay. 0773 147 992. Imwe yacho 0783 268 101.